Ini ndiri mukadzi ane 26 years. Ndine vana vaviri vana nababa vakasiyana. Ndiri kushanda kuSouth Africa. Ndakawana basa pakampani asi zvinhu hazvina kunge zvandifambira zvakanaka. Ndakambodanana nomumwe murume akanga andipromisa kundiroora zvikazongopera zvakadaro. Shamwari yangu ichiona zvakadaro yakazonditora ikati unofanirwa kugeza munyama, tsvaga maporofita kana n'anga. Ndo pandakaudzwa nezven'anga iri muEastern Cape neumwe muXhosa achiti anobatsira zvisingaite. Takaenda tese ndikanosvitswa pamusha pacho. Akaita zvaakaita. Ndakatoona kuti aitoshandawo nemuzimba. Zvikanzi panosvika mazimba akawanda, saka uyu anoturikira. Ndikanzi pandiri pane shavi renjuzu, saka paitoda bira kuti madhozi eProsperity avhurike. Since ndakange ndisina zvakakwana, ndakadzokera kuJohannesburg. Ndaiti ndozodzoka next week. Ndatenga nemachira newaini zvaidiwa ipapo. So takaenda kunoita bira weekend. Ndakatoshamisika kuona kuchiuya maZimbabweans mazhinji, vamwe vaifamba nemota dzinototyisa. Akazondiudza kuti vanhu vese ndevekumusha kwenyu vabvunze nezvangu. Ndakabva ndafara kuti zvangu zvaita. Ndichafambawo nemazimota anotyisa sevamwe. Ndakanzi after 10 days ndigouya nemwana tigare tamupa shavi remari achiri mudiki. Muxhosa akatitaridza ndiye aive nemota, saka chake aingoti ukabatsirwawo uzondirangarirawo. KumaSouth Africans hazvitotyise kuenda kun'anga ende vanotobhilivha mazviri zvakanyanya, saka aingoti chomi ndinoda kukubatsira. Ndakasvika zvikanzi ndinyore zita raamai negore ravakazvarwa. Ndozvatichashandisa kuvadzimu ndokuendeswa kurwizi. Esa apa muzimba ndiye aiturikira. Kurwizi ndokwaiitwa bira racho. Tiri pakati pekuti mwana agadziriswe, akabva atorwa nenjuzu. Mvura yakangosumuka mwana ndokuenda. Takazosara tobuda mumvura mwana atoenda. Ndichinzi shinga usacheme. Ndakashevedza kuti mwana wangu kani zvikanzi ndisambofe ndachema mwana anodzoka aendeswa kunocheneswa. N'anga yakazoti tinofanirwa kuya kurwizi makuseni ega ega 4 am tichideketera mwana anodzoka after 7 days. Muzive zvaida ushinge, asi ndaitya kuti zvikaenda nepamwe ndozvitaura ndichitii. Ndo pandakazonzwa foni kumusha kuti amai vadonha vakafa. Veduwe ndakarwadziwa kuti uku ndaluza mwana, hapana kana mwana akadzoka after 7 days idzodzo. Kuti uku ndaluza mwana, uku amai vangu vafa. Ndakabva ndapfidza ndikati futi handizviiti, asina nhasi ndinongogara ndichingozvituka zvekutoti dzimwe nguva ndinotofunga hangu kuti kufa kuri nani. Chokwadi ndoitawo sei veduwe.